Makadini makadini rudzi ini kuno hupenya. Nhasi ngodzoka zvekare pamuronga uno wedzidziso. Kuchifambira mberi pamusoro pekudzidza zviri maringe nerurimi runonzi umbeya. Umbeya ngochohuvamba. Rurimi rakavamba kupuhwa vanhu nomusiki. Kudai vanhu vagone kureva nomusiki, vagone kureva ivo pachavo, vagone zvekare kureva kumadanha. Madanha ngoonecha. Saka rurimi urwu rurimi runokosha, runoyera, runobudisa zvinhu zvose pachena. Rurimi urwu iko zvino mwoyo muchena uri kurizarura mumwoyo yavanhu. Kudai vanhu vadzoke parurimi iroro vavambezve kurusevenzesa pakugadzirisa zvinhu mupasi. Munoona dhiabhori munyengeri zvaakanga achiri kubamba ushe hwake mupasi. Vaisevenzesa shoko rinonzi nyika. Zvichireva nyika, mano adhiabhori ayo aisevenzesa kukokera nawo mupasi. Zvino mwoyo muchena uri kududza nyika yakaguma. Zvichireva mano adhiabhori aaisevenzesa pakukokera nawo vanhu mupasi akaguma. Akagumeswa nekuuya uko kwakazadzisa umambo hutsvene mupasi. Mwoyo muchena iko zvino ngouri kukokera kuzadziswa kwezvinhu zvose zvakanaka. Chikonzero vose vanhu vane rudaviro, musiki muponesi samasimba ose, vari kusevenza navo kuburikidza mwoyo muchena mumwoyo mavo imomo. Kudai munhu mume nomume uvake pakanangana naye, uvake zviri maringe nezvinodudzira kana kureva mbiri yake. Mumbiri yemunhu mune mudaidzo, mune chidavo, mune chipo. Mudaidzo ngoName, chidavo ngoSurname, chipo ngoGift. Saka zvinhu izvozvi zviri nhunha ngozvinomisikidza mbiri yemunhu. Saka mwoyo muchena uri kusevenza nembiri yose yavasvene, nembiri yose yeavo vane rudaviro. Kudai zvinhu zvose zvanga zvakakanganiswa nekuminamiswa nomunyengeri zvigadziriswe mupasi ritsva rakova. Iko zvino kunodudza kova mupasi ritsva. Saka nokudaro kana sezvakova mupasi, sezvo isu kwose kuri vana voumambo kana kuri nhengo muumambo ihwohwu hutsvene, mwoyo muchena uri kusenza nesu kuburikidza zvipo izvo muponesi vakaisa munesu. Kudai munhu mume nomume uvake pakanangana naye, uchimutsiridza mupasi nekuchengera mupasi muzvido zvomusiki. Izvozvozvo ngozvinobva zvabudisa mudaidzo unonzi savana. Chikonzero savana ishoko rinoreva dzinza rinodarikira revakasanangurwa, kugadzwa nekuzodzwa nomusiki. Kudai vabatsirane kumutsiridza mupasi nekurichengera vachisevenzesa zvipo zvavakapuhwa nomusiki pachena. Saka isu kose vanhu ngosu savana. Isu kose vane rudaviro vakagamuchirana noumambo uhwu apo hwakauya mupasi, kosu kuri kunzi savana nhasi. Saka mwoyo muchena uri kusevenza munesu, munhu mume nomume, maringe nechipo chake, maringe nembiri yake. Kudai uvake zvakanaka zvinopupurira mbiri yako nechipo chako chamakapuhwa mupasi. Zvino rurimi urwu runonzi umbeya
ngoruramisira ngomi dzose. Chikonzero ngogukumba kana mai vengomi dzose kubva pakuvamba. Ngomi dzose neuzhinji hwadzo dzinosvika churu 1000 dzakabuda kubva muumbeya ihwohwo. Saka umbeya ngogukumba rengomi dzose. Saka kana kuri kugadzirisa zvinhu, kuri kuzvigadzirisa kuchisevenzesa ngomi dzedu dzakokapuhwa asi dzarungama dzapa chimiro chokupupurira rurimi iroru umbeya chohuvamba. Zvoreva ngomi dzakwanga kuchisevenzesa kwakufanira kudzinzvera kuonekana dzichiri pachimiro chokupupurira rurimi chohuvamba. Kana dzanga dzanzvengama kwakufanira kudzigadzirisa nekudziruramisa zvinosakisa dzisvike pakururama zvokupupurira umambo husvene dzichipupurira zvekare chohuvamba rurimi urwu. Saka zvakosha marudzi ose evanhu vachitsvaga dura shoko rerurimi ravo kudai vagone kusevenzesa rurimi iroro zvakanaka mukumisikidza umambo husvene nemukugadzirisa zvanga zvakaminamisa dhiabhori apo akanga achiri kubamba ushe munesu. Asi kunofara iko zvino, chikonzero vakasungwa munyengeri vakaiswa mugomba risina mugumo. Iko zvino vakarurama vane rudaviro vakasarudzwa savana ngovakubamba ushe mupasi mumbiri yeumambo. Nokudaro ibasa redu kudai kuchinzwisisa rurimi urwu runonzi chohuvamba, kuchivamba kuzadzisa nekugadzirisa zvinhu, kuchiruramisira kuburikidza rurimi iroro. Rurimi urwu sepakuziva kuri muneni kana paruzivo rwangonga nguinarwo, hanguna runyoro rwangokanga ngoona rinopupurirana kana runopupurira umbeya. Chikonzero umbeya hunosevenzesa mhou mukumepira neposhi. Mhou ngomaletters sezvakunogara kuchireva mumarongedzero edu akapfuura. Kwaijekesa pachena musiki vakasevenzesa mashoko mukumepira neposhi 21 mukusika zvinhu zvose. Saka vapedza kusika zvinhu zvose, pazvinhu zvose zvakasikwa vakapedzesera munhu achinzi Mwari. Saka vakabva vapa mashoko ose avakasika nawo zvinhu zvose wabva vamarongedza muna Mwari achigere kunzi munhu. Varongedza mashoko ose avakasika nawo zvinhu muna Mwari akanga ari mukumepira neposhi 21. Munhu paakazorunzirwa nomunyengeri akazonzi dhiabhori uyu, akanyengerwa kudai usevenzese zvimwe zvisiri mashoko avakapuhwa Mwari kunzi vaasevenzese. Saka paakanyengerwa, Mwari akabva avangudza kana akabva awedzera mashoko mukumepira neposhi aye nezvimwe zvakaminamiswa 5 pachibva pabuda kunzi mashoko mukumepira nenhunhadzi 26. Yakabva yanzi nhasi ngoalphabet. Moona mashoko ose kana zvinganyorwa zvose zvinongopupurirana nealphabet, zvinosevenzesa alphabet pakuzvipupurira nerunyoro. Iri ungumera kureva hakuna dambudziko. Chikonzero kureva iungumira yomusiki isina chipomera. Asi ukazoda kududzera ungumera iya nerunyoro, ngopari kubva pazominamiswa zvinhu. Chikonzero pakuminamiswa nezvinhu zvisiri shoko zvakunzi ngozvinobudisa ungumera iyi.
Saka ipapo ngo pakwakabambirwa, pakwakarunzirwa, panga pakakanganisika ipapo. Saka kunofanira kupagadzirisa kuwamba. Kuona ungumera dzakunoreva kwanga kwakadziminamisirwa pakudzidudzira nerunyoro kwogadzirisa ipapo. Chikonzero ungumera yagara iriyo musiki. Kunyange imimi mukagadzira chinhu chako, hauchipe ungumera imimi mumene. Munozova neruzivo nacho kana kugona kuchinzwisisa kana kuva neruzivo ngocho pakuva neungumera yacho yamusina kunge magadzira imimi. Saka ungumera haigadzirwe nomunhu, ngoyomusiki. Asi munhu unogumisira wakunzwisisa chinhu chako kuburikidza ungumera yacho yamazova neruzivo yachakubuditsa ungumera yakadai. Saka paungumera hapana dambudziko. Mashoko ose nerurimi rose, ngomi dzose, ungumera dzadzinoburitsa dzakarurama pamberi pomusiki kana dzichigere kupupurirwa nerunyoro. Chikonzero dzinongoreva zvakanaka kumwoyo. Asi pakuzoda kupupurira ngomi idzi kana ungumera idzi, masounds aya nerunyoro, panobva paminamiswa zvinhu. Chikonzero panenge pakuda dzimwe ungumera dzakubudiswa kana kuda kududzirwa nezvakaminamiswa zviya zvinovakaipa zvaimiririra mashave, zvisingareve kana kupupurira zvakanaka munesu, koreva zvisina mudzi munesu. Saka iko zvino mukana wedu kudai kunzwisise madudziriro eungumera nemanyorero eungumera zvakanaka, zvinosakisa kunyange isusu kwakuri kunosununguka pamashoko edu akunoreva, kuchinzwisisa shoko uri kurireva nekuridudza seungumera harina dambudziko, rakachena, rakajeka, chikonzero rinoreva kumwoyo. Asi rikazoda kududzirwa, ipapo kwakabambirwa, pakonga kwakaminamisirwa zvinhu. Saka iko zvino mumambo huno kugadzirisa manyorero eungumera dzedu mururimi rume nerume, zvinosakisa kurege kupupurira ungumera dzedu nezvakaminamiswa nomunyengeri. Mumbiri youmambo. Nguva inouya kuchakurukura zvekare pamusoro pemanyorero acho, kudai azivikane. Umbeya hunonyora hwakadini, umbeya hunofambisa zvinhu zvawo zvakadini. Mumbiri youmambo. Nhengo.